Wati chudzi wangu wari kupi? But musi wamuri kutaura nandisipo nguva dzamuri kutaura. Wangu. Wakundiwestera nguva yangu. Taura nyaya yako shoma. Banga racho riri kupi? Sikuziva banga ramuri kutaura nezvaro ini. Inyaya ina. Banga riri kupi man? Banga riri kupi? Ndiri kuziva nezvaro ini. German, wakuwesta time yangu wangu. Hey. To say this. Banga ndiri kuziva. Hausuda kutaura. Ndiri kutaura kuti handina zvandiri kuziva. I think ndakuendesa kudepartment repasi petsoka. Ndo mune evidence zacho redze zvino. Ndine bhokisi chete. Wati chii? Ungaone chii? Bhokisi. Bhokisi rechii?